Gorokoro dziri kumberi. Iwe ndati uku yokuzi ndekupi wokwenda. Woda tidendera makano manje. Zvambu. Tatadzimai vapinde. Yeye ore ndakuzvinzwa. Chinzwa sawire. Ini zvendakuita naye ndakasvika kuma ndodzadzimai. Ndichizviyani. Warorwa kudhara mari ndakapinda. Sawira. Omane. Zimwe nguva ndirirewo ndinorota mai nababa vakashaika kare vanouya kuhope vondibvunza mwana we chiko chinokunetsa kugara ungori wekuchema taura tinzwe mwana we ininda vapindura tarira ivo baba namai baba yapamagaenda mugandisiya ndiri rusava Sikeo. Sika. Sikerazi. Aswera. Mchindono ndayapa napo. Ndatumwa naSabhuku anzi aufa madhira yake. Madhirei? Ipapa ndiziye zvangu ndingori mutumwa chete. Saka iwewe Shamari naSabhuku vako makatozoenda mberi nechirongwa chodarama muchiribira mari. Kuita hakusikuti mukubirwa mari. But inini ndangonzi ndingozobvunza chete kusazoziva kuti madhire nyama kaita ndaro. Ndingoriwo mutumwa chete. Uri mutumwa? Anoziva kuti vatumwa vanomboita mbonje time. Ndozviziva hangu but ndozvandatotumwa izvo. Iwe manje watone mbonje dzekutumika manje. Ndipo paya pandinozodemba kuti dainda bururuka ndaweko wawedeka uranja wekokarara gumechirira wekokara tisvike pala. Sabhuku. Aikona kuti Sabhuku unofana kuti chef. Sabhuku zvinotarwa nemuvillage. Sabhuku. Kaka. Zvangofanana. Zvakafanana haiwa atazviona. Ine dzikufukafuka ndo yakukotarwa nevafana vemazuva. Mira tingokarira pachidhinha. Zvimwe zviri muchikura so. Aiwa kutakura handikure manje. Kukura tanga wakura iwewe. Ine handikure 20 ndege 2030 ndege ndichipo. Ndakura kudhara asi mamukure maya. Aiwa ndadha pachikuti pesi. Handite izvozvo. Unoona mwanangu tisingade kupedza nguva. Nyaya ndangofambira pala. Manje kule nyama famba ndikuiziva Sabhuku. Inyaya iyi. Alright. Ndikuiziva. Aiwa don't worry ko amukaitwa shoe polish. Aiwa. Anombofamba shoe polish. Taura nyaya straight nyama fambira. Aiwa tikuziziva because ndaona kuti une mbudzi dzawandisa. Sabati ndisvike rini? Ndokupai ndambokupai vanhu. Aiwa ko ine iyateji unofana kuziva zvinhu zvako kusvika rini? Imwe ndikupai doro ndikutenga vanhu ndikupai mari. Kusvika rini amani? Sabhuku. Apa uneka rushanga kawo. Mira kawo. Zvichaita Sabhuku. Aiwa tingatiwo kuona kuti wakaita sei. Ani? Aiwa wakomana Sabhuku nakuda mari makutokanganisa mari. Hozi ndakatombokupai mari. Apa jokata nyaya dzematotara titega sei. Audzitaure pana patiri kutaura dzepasichigare chimboita isi zvakuona. Kwa ungaitawo shipolish. Imi kama muchipfeka bhusi yakadai so imimi. Shipolish chacho munoda kutengerwa nani? Aiwa unoona zvazvinoita manje ndakaisa musecha. Saka ndinoipeta so. Saka kana ndaipeta manje unoona inobva yaudana. Asi ndikangoisa shipolish baba inobva yasikwatanduka zvokuti aiwa anenge atova vahwana.
Dara unoneza unoda kutora wakadzi vanhu mara yedu. Uka penya utora wakadzi vanhu. Masapo asina wakadzi munetsa penya. Aiwa kana wo doni yacho aiwa doni. Taka to. Netezi. Nyadzani. Taka to birira nyadzini. Poti votemero mafu. Aiwa mavu vanhu kupesa. Taka to birira nyadzini. Mazga nungurumba wewe. Aiwa tinosangana. Taka to birira nyadzini. Wadzese mari. Yacho ganga ite. Mari ndiona kuti Dai muripo mese, dai ndizina nambo. Sinyoro, murikuona mwana uya akangofurwa muremu. Nanhasi asati asvika kuno. Anenge achitofurirwa. Takazvitaura akajaizwa mwana. Na. Kwanga ariko kuna baba wake kuti vanozvika pakufa. Aifurirwa nevanhu vaitaura panhama iti vana vazidi vanenge vachitopa mashoko. Kuti asvike this time. Nasanondoona Mukatsike tsika. Rawo. Sisiko stereo. Siyo. Iye pinda asanyepera tsika. Shit. Unoita kunge usingagari panapa. Uya. Munhu anonyepera tsika nombozvidei. Pardon. Mbeziri. Aukakame. Ati mbeziri kupi? Mirendi tauri. Taura. Inini pane pandazo. Andidi munhu anokakama. Mirai. Kakare. Mirendi tauri. Aukakamiwe chikwewe ndokusiya uchirowa. Taura. Mbeziri kupi? Muromo wani. Inini panda. Ziri mwere mudanga utendete tunoona kuti mbeziri kwei. Mirendi tauri. Inini pandazobuda pandazisiya. Usiya. Ngombe dzazitokuitawo zvemusikiri wadzo idzi. Musikiri ndochichocho. Musikiri. Uri kuti kuhararere kunoku. Musikiri wokuita sei? Ayewo. Musikiri kuita sei? Mwaba dziripi? Mirendi rakutora. Izvezvi zvimapesana kana mborongedzwa mubamna kana kutsvairwa. Rovai munhu Sinyoro akajedzwa nakanavo. Rovai munhu ahanzwe. Rovai munhu. Uradzosera. Mirendi unodzitora. Uri kutaziva zvakukwadzidza. Aiwa handisi kuziva. Ziri pai. Akajedzwa kuti zvine. Padi. Vazondiudza tanzi dzanzi zvinodekwa. Pardon. Uri kuharare kunoku. Padi. Uri kuti kuharare. Dziripi mombe? Kuti kana mombe ikasarira mudangani wahorere pai. Pano. Uri kunzwisa? Munomukuvadza Sinyoro. Ndabve pano. Mwana uzvipere ndabve pano. Dzimwe nguva ndirirewo ndinorota mai nababa vakashaika kare vanouya kuhope vondibvunza mwana we chiko chinokunetsa kugara ungori wekuchema taura tinzwe mwana we ini ndavapindura Gogoi. tariraiwo baba namai kubaba Tisikewo. mugandisiya ndiriru Zvini padu. Ndinokumbira kuti dai mangondwanirawo chekudya nepekurara ndozokuudza kuti zvanyazofamba sei. Asi adzingokumba nabanguru. Ndashaya mombe patanga tichitamba uku saka ndarohwa vandirohwa vandichibva pano. Ndangachikukumbira kuti pekungorarawo nechekudya. chikafu. Ukuna padoko panochikuta merera. Aiwa ndangachikukumbirawo ndidzingo kumba nabamukuru. Nani? Bamukuru. Wadziwa kumba na baba yako?
Saka kuno kundokurara kuno. Ndikambiro kana ngoraro zvanasi chete. Saka man. Ngochi kwakunga bwadzina mu. Number. Uona mwana. Pila mumba iwe. Sango saka nando nokuoneka kuna umwe. Uda kundoneka kuda kwenda ku. Ndizipa chaenda sendizo njetu ndikuenda tu. Kana uda kwenda kupi nasana ngakwana kuenda. Andina kwanisa kana kuenda sizvokuziva wewe unoona. Asi chandinoziva kuti ndikwana kuenda. Andisina kuga. Zvakaoma chasaona ini ndakapiwawo munhu mukuru ndakarodzwa kuzidhara ndisinga kuti ndikuchengeteka wakaona zvatikaitwa neziromanheri apa kuti ndikutore ndikuti ndigare newe ndogara newe ndichiti chii sori mwana wamai wangu handina zvekuzviita panguva ino asi chandinongokuvimbisa ndechekuti kana ndikawanawo chandinowana ndinouya ndichikuzivisa saka zvakanaka murume wako angauye akatondiura Ngosoro wabika. Ngochiti uchazonduza kuti hamusina mafuta izvezvi. Kuti kutondudza. Saka basa remukadzi nderei? Ha? Mumba kamwe muchishaka mafuta, uda kuti mafuta atsvage nani nenini. Ndiri kubvunza kadaira. Saka iwewe tsvaga mafuta pamba paita mafuta grabasi apo grabasi una mafuta iwewe mafuta iwewe mukadzi vavo anoshanda uzunzo here handisida vakujaiza uzunzo here handisi baba vako vako takadosa nitarise Ntarise, tafuna ngo. Sibaba wako. Kama manheru, tachikafu, sima kusaka wanda rungu. Ndewo. Simuka kwani utotoe.